mangwanani vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazem Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Mukoma nashi, inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 19 ekuberekwa. Mukoma nashi, inini ndiri kuhurirawo murume wangu, ende kuti nditi why is it ndiri kuhurira murume wangu handitombozivi. Nemurume wangu takasanganawo paFacebook, but chinondinetsa mukoma ndechekuti ndakati ndaudza vatete vangu kuti ndainge ndiine mukomana wangu wandainge ndava kudanana naye paFacebook. Vatete vangu ndisati ndauya kuno kuSouth Africa vakabva vazoti vainge vachida kuti ndinge ndichidarika nekumba kwavo, so mukoma ndakatomboita off route ndobva ndaenda kumba kwavatete. So ndakatombogara kumba kwavatete zvekuti kana murume akazosvika pakupopota achiti iwe uchiri kuda kuuya here, apa ainge ava kutya because ainge akanditumidzira 3000 rands yekuti ndinge ndichiuya kunoko. Vatete ndaivati ndikati vatete mangwana ndikufanira kuti ndinge ndichimukira mukuseni ndobva ndaenda kuhiking spot, pamwe ndinokwanisa kuwana matrack anozonondisiya muBait Bridge. Then vatete vaibva vati alright, ndichazokumutsa mwana wehanzvadzi yangu tokuperekedza. Then ndaizoti kana ndamuka paya ndoti vatete ndava kuda kubuda, pamwe dzinenge dziri kana koma 4, then vobva vati tichazomuka. Komanashi, apa unenge uri pamba pevanhu, plus vainge vaine zvavainge vachiti vainge vachida kundipa. Saka neumwe musi ndakazongoti vatete ka inini panapa ndinoona kutoti kana kuri kunzi ukatoita zvekuoneka pano hapabviwi, zviri nani kuti ndinge ndichisimuka ndichienda vatete. Saka takabva tazotaura paya navatete vakabva vati no, mangwana ndopauchazoenda. Usiku hwacho ihwohwo mukoma ndopa vakabva vazongondikumbira imwe t-shirt yangu. Ndainge ndine imwe t-shirt yangu yeCCC, vakanditi iwe t-shirt iyi uruda kuenda nayo kopi? Ndikangoti ndakangoibatanidzirawo ine vatete, vakabva vanditi wotondisira hako t-shirt iyi ndotowana hangu chekushandisa. Vakaitora t-shirt iya yeCCC, then mangwana manje ndopa vakabva vazondidzosera t-shirt. Vakandidzosera vakati t-shirt yako iyi ndazofunga zvakanaka, inokwanisa kuzondirovesa. Ndokubva ndazoitora paya. Mukomana nhasi uno ndichiri nayo t-shirt iyoyo. Ndakazoti ndauya kuno manje tava kutogara paya nemurume. Ndakazorota umwe musi ndainge ndichichata. Ndaichata neumwe murume, but chakandinetsa ndechekuti murume uyu ndakatosvika pakumubvunza ndikabva ndati naiwe unoreva here kuti uri kuda kuchata neni wakapfeka zvinhu zveCCC, zvinhu zvemusangano shuwa pamuchato wangu? Hausi kuona kuti uri kundinyadzisao here? Tariraone kuti hama dzangu dzose dziripo. Saka pandakanoti tariraone kuti hama dzangu dzose dziripo, ndakabva ndazonotarisa mukoma ndobva ndazoona kuti vatete vangu ndivo vainge vari marriage office. Ndikaona kuti vatete vangu zvekare ndivo vainge vari vaperekedzi vangu. Vatete vangu zvekare ndivo vainge vari baba naamai vangu. Vatete vangu ndivo vainge vari maguest ose ainge aripo, uye zvekare nevanhu vainge vachinditora mavideos nemaphotographs. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvandinetsa kuti ko vanhu vose ava why is it vakangofanana navatete? Then vatete vangu vakabva vazongobudikira. Pavakabudikira kudaro mukomanashi vainge vasina kana chavainge vakapfeka, ndokubva vatanga kuseka. Vakaseka mukomanashi ndokubva vauya paya patainge takamira nemurume uya vakabva vanditora ruoko rwangu zverrafu, vakabva vazotora ring, vakabva vazoti kumurume uya mupfekedze ring iyi nekukasika. Murume uya aitoita sekungewo chainge chitoriwo chizombi, aingotevedzera zvose zvaainge achiudzwa navatete vangu kuti ange achiita, ndokubva andipfekedza ring. Vatete vangu ivo vakabva vazokotama ndokubva vachizotanga kuita tsvina. Vakati vachiita tsvina kudaro vainge vakanditarisa, but at the same time vatete vainge vachitoseka zvavo. Ndairamba ndichingovabvunza kuti asi nai vatete ko muri kumbosekeiko? So vakati vapedza kuita tsvina kudaro ndopa vakabva vachizonongedzera paya painge paine tsvina yavainge vaita. Then murume uyo ainge achida kuchata neni akabva azoenda paya ndokubva achizotanga kudya tsvina ndokubva achizosvipa achinosvipira maoko mavatete
vatete vakabva vazouya ndokubva vazondipa ringi iya. So ndo zvakaitika ipapo mukomana asha ndakatomuka ndichitoita zvokutoridza mhere nekuda kwekuti hope dzandakarota ipapo dzainge dziri hope dzainge dzisina kujairirika, hope dzakandityisa dzakandifundutsa. Ndakati ndamuka ndichiridza mhere kudaro, murume kwava kundibvunza kuti ko ndainge ndarotei. Then murume ndakabva ndazomunyepera ndikangotiwo ndainge ndangorotawo ndichingomhanyiswawo nematsotsi, but chainge chisiri chokwadi. Kubva ipapo mukomana asha ndo pandakabva ndachizotanga manje kungonzwa kuda vamwe varume. Ndakatanga ndichanzwa kusema murume wangu, saka mukuzonosema murume ndo patakabva tazotanga manje kusangana nemaproblems mumarriage medu. Tainge tosangana nemaproblems ekuti aiti kana akandibata paya ndaibva ndanzwa ndichibhoekana naye, then iyewo manje akabva azondiitira girlfriend. Akati andiitira girlfriend but zvainge zvingori zvepafoni, in which akabva azotokumbira ruregerero. Akabva ati it was because ndainge ndava kunyanyisa kumushungurudza ndichimubata rafu. Saka iniwo saidi rangu mukoma ndakabva ndati neniwo ndikuda kuti ndinge ndichiitawo izvo zvaainge achiita zvekutaura nevanhu pamafoni, ndokubva ndatangawo kutaura nevarume pamafoni. But instead yekuti inini ndinge ndichingogumirapo pamafoni ipapo ndichingoti ndezve online dating, ndakabva ndatotanga kutosangana nevarume vandainge ndosangana navo. Ndaiti paya kana murume akandituma akanditi chimboenda mutauni unotenga zvakati, ndaibva ndatoita appointment nevanhu vangu mutauni imomo. Mukomana asha zvekuti ndakasvika pakunoitirwa bonde masikati machena mumotikari, takangotsvaka pachinzvimbo chekuti painge pakaita pakachisango, ndokubva tatotanga kutoita zvatakaita. But kuhighway kumain road motikari dzainge dzichitodarika, handina kana kumbogara ndakaita kana basa nazvo. Ndakazototi tapedza paya ndokubva ndazozvibvunza ndikati asi ipapapa chiko chandaka ndiri kumboita, kana kwanga kuri kunzi tasungwa nemapurisa kana kubatwa nevamwe vanhu. Mukomana asha worst of all ndinoti wose uyo wandinenge ndadanana naye dzimwe nguva kana kuri kunzi tunenge twakatokwidza twe kwangu, ndinokwanisa kungorarwa nemurume like kaya kekutanga tobva tashandisirana dziviriro, but pechi2 ndinotonzwa kutoti ndinenge ndisingatombodi kuti tinge tichishandisirana dziviriro zvachose. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinotondinetsawo mumwoyo mangu kuti why is it I am acting like this. But I suspect kuti vatete vangu, I think kuti ivo vane kakundigadzira kavakandiita. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Please ndibatsireiwo kana kuri kunzi variko vanokwanisa kundibatsira mukomana asha, vanokwanisa kukupai mafoni numbers avo, then inini ndinobva ndachizotaura navo. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe ndisati ndabatirwa matiri ose andiri kuita nemurume wangu. Chinondinetsa ndechekuti panguva yacho iyoyo apo pandinenge ndichizviita ndinenge ndisitomborina kana basa nazvo, ndichitozviudza kutoti kunyange akandibata ndichimuhurira kohanya nani, ndinozototi paya kana ndapedza manje ndo pandinotanga kufunga kuti asi ndanga ndichimboitei. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadai zvenyu mukomana asha, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Anyhow, I really do not know kuti ndingazvigadzirisawo sei, but zvakatoitika mukoma, zvakaitika. Zvinhu izvi zvakaitika apo patainge tiri maform 4, patainge tava kuda kuenda kunonyora maexams edu. Saka pachikoro pedu painge paine umwe mukomana uyo watainge tichidzidza naye, ndiye ainge atori head boy, aigona zvisingaite. Endo vanhu vazhinji vaigara vachitongotaura nezvake vachitongoti uyu ndiye munhu achienda kure nechikoro uye zvekare neupenyu, because dzimwe nguva ticha vaikwanisa kutomusiya achitotidzidzisa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazondiboa. But all the time when we were still in school ndainge ndisina basa nazvo. Zvakazoitika ndezvekuti ndaiva nomwe musikana wangu uyu
ainge achinamata kuJehovah's Witness. Saka akabva azongoti nerimwe zuva vainge vakauya kuma-areas ekwedu vachiuya kuzoparidza. Saka ndakabva ndazomukumbira tumamagazines twavo tuya but naiyewo ainge akatonakirwawo neni because akanondipa kamagazini kaya akatonyora mafone numbers ake. Zvino mukamanashi ndakabva ndachizomufonera musikana uya ndokubva tachizotanga kutaura, tikabva tatanga kudanana. Saka ndizive kuti iye akazongofungei because nerimwe zuva akangouyawo kuma-areas ekwedu then ndokubva azosangana neuya mukomana uyo wandakazokanganisira future yake then vakabva vatotaura munhu ndokubva atobvuma mufesi. Inini by the time yandakazozviziva pose apo ndainge ndakanyimwa bonde zvichinzi hatingamboiti bonde kuzonosvika uchizonondiroora ndopatinobva tazoita bonde, but nemufesi uyu vakabva vatoita bonde. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandirwadza because akazotoita zvekutondishotesa mushure mekunge ndamubvunza kuti ko iye why is it ainge achidetsana nemusikana wangu because musikana wacho ainge akaita tsotsi. Kwandiri aitaura rimwe version then kwaari aitaura rimwe version asati ava nedecision yekuti wacho waari kuda ambori ani. Saka zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazokonzeresa kuti pange pachizova neconfusion pakati pemufesi uya apa ndainge ndagara ndakamuvenga. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndazoti munhu uyu ndofanira kuti ndinge ndichizomugadzirira good size. Zvino takati towards ma-exams edu e-O level kuma-areas ekwedu kwakabva kwazobiwa, kwainge kwava noumwe mufesi vainge vatori oga zvavo vainge vava kugara kuma-areas ekwedu. Saka mumba mavo makabva mazopadzwa vasipo oga vaya ndokubva mazobiwa malaptop, mafoni nei. Saka ini ndine vamwe mukoma wangu is a CID ndakabva ndazoita sekunge ndinovapa information but ndainge ndichivapa information yenhema. Saka uyu mukomana uyu akabva azoita munyama wekuti musi wacho iwoyo zvinhu izvi pazvakaitika the previous day ainge akaendapo pamba apa ende taiwanzokuzviita zvinhu izvozvo because yainge iri nguva yemango. Saka taiwanzokujamba cherawo tobva taenda tobva tanoba mango dziya. So iye he was unfortunate kuti paakaenda achinoba mango ane dzimwe bhutsu dzainge akapfeka. Saka masiyaiti vakabva vachizotanga kuronda bhutsu dziya zonosvika vachizonomubata ndokubva atosungwa. Saka akazotogara mujeri for a very long time mukoma. Takatonyora ma-O level edu tikatokanganwa mushure mekunge tafoira tikabva tauya kuno kunyika kwevatorwa vamwewo ndo vakaenderera mberi nechikoro. So mukomanashi by the time paakazobuda mujeri it was already too late. Kana ndiri seni zvangu mukoma ndainge ndatova nemwana wangu 1 wekutanga ndatoroora. So right now ndiri kuno kwangu kuSouth Africa. Mufesi uyu ari kuZim. Last time ndakanzwa zvichinzi ava kuita zvechivhenda muHarare. Saka ndizive kuti ndinofanira kuti tinge ndichikonfesa here ende kana ndichinzi ndinofanira kukonfesa ndinotanga nani namukoma vangu here ndova ndinotanga here ndichivaudza kuti ndakavapa wrong information kana kuri kunzi ndikaenda ndikanozvimhangarira kumapurisa kuti ndakambopa wrong information kumapurisa handizosungwe here uye zvekare handizokanganisiri here mukoma wangu because mukoma wangu is such a good cop ende vatova pedyo nekuretire. Saka won't I mess up things for him? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa hanzi ndoda kuziva kuti ndinoita sei, ndinoenda kumapurisa here or not. Ngativabatsire mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadai zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. I think that I am one amongst many men that are from Zim that are here tiri kuno kuchando. Mukomanashi, it is like I am giving you a prophecy, but you can count the years. Maybe 3 to 4 years down the line, you are going to see a lot of suicides. A number of suicides are going to be taking place. Why ndadaro? Isusu sevarume vakauya kunoko kuchando kuburikidza nevakadzi vedu
pava neproblem yekuti vakadzi vedu ivo vava kuzviona sekunge ndivo mabread winners, in which it is not a bad thing, but ndinoona sekunge pane kamusiyano kekuti munhu agara ari kunoku zvake kuchando. She might be a breadwinner, but at the same time she might know how to treat her husband. But isusu takazoita munyama yekuti vedu vakadzi vakazototanga kutoziva kuti you can be a breadwinner mushure mekunge vazouyawo kunoku kumhiri kwemakungwa. Saka these women, our wives who came here first through my COS, vava nekamwe kabehavior keke kekuti vava ma-abusers. A lot of abuse is taking place, and kuti sevanhurume tinge tichitaura, it is very difficult. Saka we are suffering quietly, and I know that I am representing a lot of guys out there. In my own case, my wife has become so abusive, so much that anoti kana kangoboyekana ne whatever zvinenge zvamuboa, she just grabs a blanket over atoenda over atonorara pacouch, in which when we were still in South Africa we used to solve. Tainge tiine mutemo wekuti hakuna anorara asina kuita umwe sori, irregardless ekuti ndiwe unenge watadzirwa here kana kuti kwete. But takati tanetsana, when I tried to remind her kuti that is what we agreed on when we got married, kuti we do not go to bed without apologizing to each other. Akava ati kunoku akusi ku Africa, kunoku I do what I want. Saka ndotoona kutoti I am being abused emotionally by my own wife. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi varume vazhinji vakaita seni vari madependent, hanzi muchiona kuti ma-suicide rates achakwanisa kuzokwira because vakadzi vedu vakatitora ava mushure mekunge tavaunzawo kuno kuchando the first time. Hanzi ivo vava nekamwe kabehavior kekuti they are being abusive towards us as their husbands. Is it true or is it not true? Tell me what you think in the comment section. Ngatitsakare zvekare kune chimwe chirongwa chinotevera.